There's a roommate for me somewhere in this world. I'm not gonna stop, gonna search till I drop, till I find that girl. Jessie. I'm not gonna stop, gonna search till I drop, till I find that girl. Takadzimba kusheshi guys. Asitaimba kumariro. Aha. Kurufuta imba. Calling for someone. Every time I say hello and say goodbye. Why are all the good girls taking every time? Imi makuseka mutwadze imi taimba kumariro kuchechi ndo kwatakazadzingwa ku presidentship ndemogara pasi ku presidentship zvikanzi munogara pasi zvokimba si zvenyu asi kumariro kumariro ndo kwataidzipa ngura tati tikabata nengoma dzacho kudai so tikatanga kudziridza ngoma kudai so imi munotamba imi zisakwe mavhoisi edu ndeye kumariro atite zvokuimba ku presidentship kumariro ndo kwedu chikuru chero ndaimba chikuru ndaimba ndo chikuru ichocho zvimwe musasvika right masquera sei tadzoka zvakare tadzoka zvakare tiri pachirongwa dzakawanda tinotaura ini ndinototaura chako chako maivhenso kuti tikatanga kutotaura tichimba kavanonakirwa kufanira kuseka kuchechuko ndichitozvitaurira zvangu kwanzi muri kuibereka kuti munoti chero meseji yasvika ameno ikoko handichiona kuchikuru kuimba zvikuitwa kuzozvikuti zvinoitwa mavhoisi Ndiani akati kwa ndo kuimba ikoko ko vanotaura kusi kuimba tinongotaura nana basa izvo chikuru message right guys tadzoka zvakare tadzoka pachirongwa chino chinotevera guys chatati tiri kutevera nechirongwa chinotevera panapa nyaya iripo ndeye kudai stick to dancing Sis Melly ibvapo iwe Bridget ukutamba kwa zvandisingagoni futi ndai chikokiyakiya ndichingoenda ndichikokiyakiya ndichingoenda ini ndiri jack of all trades ndichingojoba zvezvichitoita ipapa zvezvichitofaya usandityire takufara hanzi life begins at the age of 40 guys takuma 40 iyo ndokutofara ikoko kuti tichitonakigwa tichitodhukigwa tichitofara chekumirira hapana kufa kwakauya life is too short life right guys nyaya chayanayo iko zvino ka inyaya yahanzvadzi zvakare yatauya nayo yesi kana hanzvadzi yangu oswadisoko nyaya yahanzvadzi vauyawo pano vari kutsvaga closure ini nyaya yacho ivo vachazvitaurira voga vedu vengatitewo respect hanzvadzi vari kuuya pano ava vane 58 years saka ndimazviona vedu ndokumbira kuti madiaries mumbozvisirawo malove nemalikes ndokumbirawo mumbozvisirawo malove nemalike 8 years hanzvadzi vari kuuya pano handimaona mazviona kuti diaries tiri paligi yedu tega tinovingwa nevanhu vari muligi yedu hatingovingwi nje people who are in our league handika ndo vatinavo pano handimazviona tiri kutsikwa neprovince tiri kutsikwa nevanhu vakuru kuti tichitotaura navo tinenge tichitoremekedza handitika tinenge tichitotaura nevanhu vakuru tonototaridza kuti munhu mukuru regai ndiremekedze handitika ariko maplatforms yes akasiyana anoenda vanhu vachionai platform iyi munhu mukuru wokuti akanditarisa anongoti kama mwana uyu kwandiri asagona kuti ndoenda kuita open up padiaries pazere vanhu vari machuwa vanhu vasingajaje vanhu vasingatuki saka guys musanyeperwe madiaries regai ndikudzei you are in your own tiritori muligi yedu tega tinana vamaponga panapa vanhu vana maponga vanhu vakuru kune vanoziva maponga chaiko vana maponga vanhu vakuru havasiwe nokuti vanongouya kuti maplatforms etwedu tudukuduku tusina kana basa utwo but maponga tinavo pano vamaponga munhu wekuti vanodedzwa kuamerica vachibhadharwa mari inotyisa vachienda munhu ane tv show pa167 kuno South Africa vanototaura nevafundisi vakurukuru nevanhu vakurukuru nevanhu vemagavhmendi vakurukuru but varipo pano padiaries vari kutamba nesu muri kuona ligi yatiri ndo ligi yatiri iyo yana maponga iyoyo ndo yatiri panouya vamwe vanhu kuti unoti zvaita seizve kuti vavinge inini vasiya kumwe zvafamba sei handimaona asi chinhu zvadaitaura zvezvemazuva apfuura ndichiti chakaiswa naMwari mumunhu hakuna angachitora
chakaiswa naMwari mumunhu, no one can take it away from you. Plus zvedenga hazviitirwe competition, zvedenga hazvina mujaho, hazvina resi. Zvedenga rana mujaho wako, let God leads you. Mwari ngavakutungamirire vachikuendesa kwavari kuda kuti uende iwewe, just be a follower, teverera kumasure. Antimaona that way, don't have any competition with anybody. Hatina competition yatiri kuita zvinhu zvedu madiaries pana nditi tichibvunzana toita here, totora nyaya iyi kana torega. I come to you guys ndobvunza, ndotora here nyaya iyi kana kuti ndosiya. Mondipa ati no Smelly siyai, drop it, ndodropa. Torai ndotora. Ichaiso todaro turifamba pamwe chete, because maybe it's a way yekuti Mwari ada kunganidza maZimbabweans. Hatred yanyanya, kutukana kwa nyanya, negativity yanyanya. Maybe it's a way yekuti Mwari vati now it's time for you kuti mudi muungane pamwe chete, muite zvinhu pamwe chete. I don't know, but we'll see where God is taking us. I don't know, I don't have the answers, but anzi yemarigi ndepi futi yandisqueeze anditi Mwari ndivanenge achizotada kuchinesa kupi. Tarisai muone panapa takamboita mama tatinavo 3 days back. Mama was 55, right? Nasi tina baba zvakare vari kuma 57. Handitika vanhu vanenge vachifollowa zvavo vari mucomment section. Mamwe they might not even comment. Antimaona asi vanenge varimo mucomment section imo, vanenge vachiona vachiteverera variko. Team mukaona zviri kuYouTube channel, vanhu vanotora namba kuYouTube chapa vachindifonera ndichimubvunza kuti namba yawane panzi ndaiwana kuYouTube. Handiti vazviona vakawandisa umwe maproblems tikungotaura kuseri kuvanhu vasiri vemaFacebook, but kuYouTube utonza munhu achichara kuti nditori kuAmerica mundizi ndini ndongoti ndongozvisira kuna Mwari. I leave this to God. Ndichingoti Mwari, kuda kwenyu ngakuitwe nevana venyu vari pano madiaries aya, kuda kwenyu ngakuitwe. Isusu tingoriwo mafollowers, titungamirire nzira, isa hatizivi. Imi titungamirira titevera kumasure. Asi chandinoziva, chandiri quite sure na chandiri 1000% sure na chekuti zvaMwari hakuna ngazvidestroy, ende zvaMwari hakuna ngazvipedza. As long as zvina Mwari mukati chete hapana chinoitika. Right? Nyaya tinayo panapa, regai tifonere guest yedu tisatambise nguva. Anditika tifambe azvadzi magipi mungangoti yenyu but it's true. It's very true. Whether yenyu muri kuzviona kana kuti hamusi kuzviona, anditika Hanzi, okay, regai ndi address nyaya isandafonera hanzvadzava. Hanzi paita comment panapa, let me pin the comment yanyorwa na Lindsay. Hanzi na Lindsay, please don't let people come looking for boyfriends. Guys, I don't know kuti toita sei. Tinenge tichiti weekend, inini handite shows shows pa weekend. Handina zvandinoita pa weekend. Weekend ndo inenge iri time yangu nemurume wangu nevana vangu. Saka nenichitiwo ite entertainment. Antimaona vanhu vongoziva kuti weekend hakuna chinenge chiri serious chiri kuitwa, entertainment. Later tineve music, pangade pachiplayiwa music pano, just kuti mingowana entertainment to try and stay away from zvinhu zviri negative. Antika moza kuti aiwa kune ka function kariko kari kuitwa uku kudiaries, moya zvaimongana pano zvatokujamba zvakawanda. Hanimona zvakawanda zvatokudarika, because muzive kuti unogona kufira comment yache comment yonengwa ngoitawo uchiti ndikutaurawo nevamwe yako inogona kunonongwa comment ukaifira ikaita nyaya. Saka pakandizivi kuti munozvionawo sei, but ndaingofunga kuti sezvo iri entertainment, musikana anonzi anonzi musikana yaKetina, handitika anouya achita maentertainment muchiseka muchidii, handiziviwo kuti imi munoti chii nazvo, because echingwa sezvo iri weekend hapana anything chiri serious. Handitika anoya moseka yenyu modii, but chandoziva one thing for sure chaakataura ndechekuti murume ari kutsvaga. Murume ari kutsvaga, that one is a fact. Murume ari kuti akataura kuti murume ari kutsvaga, but pamheno zvake pachazobuda here one chaicha iyo, but it's just that kuti ane kamwe ka sense of humor kanako kanozoita kuti vanhu but murume pafeya ari kutsvaga. Andichimaona ndokutaura kwatakaita titomubvunza kuti are you serious, because pakazoita vamwe vakauya vachiti vari kudawo kuti vapindewo pashow vachagova varume, vakadzi varume vamwe vari kuda kuuyawo pashow vachagova vakadzi. Tikati since iri weekend, why not kuti vanhu vatambe zvavo vechidika vafare vapombonoki? Why not just weekend chete, Saturday yega? Haminoti munozviona sei madiaries? Todi ipapo, todi weekend Saturday oya ongofara hake oinda. Monday to Friday people moziva kuti we have serious issues. Weekend vanenge vachingotamba havo, weekend vanenge vachingotamba zvavo. Timaona saka handisi kuziva kuti guys imi muri kuti chii nazvo, because diaries ndeyeduka. Hanzi ngauye kumvenge tisekere ikoko.
Hands the first show was on point. Now I don't know now. Hands the skits will make it in the okay. And after this morning, that Kisna girl is a no. Okay. Takaipa. Homakuti we enjoyed it. So I just see. Hands the guy we need serious issues. Okay. Let her come and find a personal person. Okay. Hands Ketina owes us an apology. All right. She can go kumvenge. Okay. It seems as if vanhu vakawanda vari kuti ini nangu uchandoziva murume aitsvaga show yekuti azowedzererawo kana zvidii zvakazoitika ndarara handiziva sandaona but indainda ndakatofunga kuti iye sezvo aiti of course I know kuti vane tinonzi radio station yavo yavanayo kwaanoshanda yavari kuloncha handitika but iye anga akati ane mamwe maissues evana vechidiki avanogona kutaura vari vana vechidiki chete saka handizoziviwo manje handizoziviwo nokuti anga akati vana vechidiki masingle mothers vari kudheta kune mamwe matopic anotaura handitika evanhu vechidikiwo asingakwanisi kuti angataurwa nesu kuti vana vachida kudzidzisana pachavo saka toita sei zvandobvunza toita sei tionesana sei hanzi show yakaporongwa nasimba haichanakidzi simba upi futi simba oro masimba okay people are saying do not mix ngainde kumvenge hands gets not abona all right okay anyway guys I will take all the I think ina ndisishamari yake manje ngawe deanga ari panogona kumutega auya yake pano aona ma comments because ndimi ma diaries acho so thank you kutionesa zvinhu zvokuti munenge mchituonesa wanditi munenge mchituonesa then kana mati we know weekend it's okay hands no once per weekend it's okay sama ma diaries ofuti ma diaries zvakare zvacho right ngatipinde munyaya yedu yanhasi all right tozoitaura tapedza ngatitange tapinda munyaya nhasi tingazoluza focus regai tifonere guest yedu tingazoluza focus I hope muri kunzwa hello maka taswera maswera se anjadzi taswera skanaka kuri sei basa kwenyu isusu tiri nani kuri sei kwenyu kwamaswera murimi kubasa uko aiwa ndizvo kiya tichingodaro mujoni muno kudai ndizvozvo right anzvadzi yangu tinoda kugamuchira iyi pachirongwa chezuva ranhasi pano paSis Melly's Diaries titi tinotenda nekutitrustawo nekuuyawo muchiti aiwa rega tinotamba nevamwe ndinotaurawo nevamwe vana variko kana kuti ananzvadzi dzedu dziriko tichiburitsiranawo maproblems edu tichishaya pamwe tichibatsirana tichidaro tinoda kutendai zvikuru anzvadzi mungatipawo a little bit of your background kuti imi ndimi ani chero mukachinja inyu zita it's fine mukasatudza renyu chairo chairo zvakare mungotiudzawo pashoma zvishoma nezvenyu kuti tinyatsofambidzana nemi kuti nyaya yacho iri sei okay aiwa mazvita yenyu ini ndinonzi Farai Maposa nderai mbereni ndiri murume ati kurei zvishomanene chaizvo auya aone nyaya yake pano kutsvagawo rubatsiro kuti hama neshamwari dzindibatsirewo nokuti modzi vaakutambura uri woga sometimes hakuna zvakunobatsira kunodawo kuti uisewo zvimwe pachena vamwewo vagogona kukubatsirawo nokuita kuti zvinhu zvigofamba nomugwara rakanaka ndizvozvo ndo chinangwa chihombe ndauya pano kuti ndizosvipirawo kuti nyaya yangu kana iri inonzwikwawo inzwikwe vanokwanisa kundibatsirawo vandibatsire nichandongoda inongori justice kuti kana nyaya ichinge yakamira yakaita fanika sezvakaita iyo yandinoda kutaura iyi kuti shuwa ndo mapererowo here adzinonge dzichinzi ndo maperero adzinofanira kunge dzichingoita kana kuti
pane maperero mamwe anoitawo kuti zvishoka nyangwe dei imi murimwo mune makatadzirwawo munogona kuvawo vanhu vanenge vachifarawo kuti zvishuwa asi vaitiwe mabasa kana kuti vaitiwe basa vakaita basa ravo zvakanaka zvikafamba zvakanaka kana kuti vaitiwe mabasa havana kunge vakaitawo mabasa avo zvakanaka zvikaperawo zvakanaka saka ini ndosaka muchindiona ndati regerai ndiuyewo ndizombokubatai tikurukurewo mumbonzwawo diriro renyaya yangu yandinayo kuitira kuti kana paine vanokwanisa kundibatsira vandibatsire chaizvo chaizvo. Handioni fanika sekuti panenge paine hapo chakashata asi kungotiwo tipinzanewo mugwara chairo chairo neniwo ndigofara nekuti iye ndechekuti unonzwa kana ukange uri munhu unenge warasikirwa nezvaunenge uinazvo kadzingaa mombe kadzingaa mbudzi uchifudza zviya zviya unenge uchingoona tarisiro kuti dei ndawanawo zvimwe zvangu ndanopfigira kudanga kuitira kuti navaberekiwo kunyange dei kwavanenge variko kuvagwawo vanhu vanenge vachifarawo saizvozvo nokuonawo kuti ini ndiri munhu anenge aine ruchengetedza wezvinhu zvavo nemugwara rakanaka ndizvozvo. Nhau yandinayo panapa amai ndeyekuti iyo ini ndiri mwanawo akaberekwawo muimba yanga ine vanhu vanokwana kuita iwo vasere vakomana tiri vashanu vasikana vari vatatu baba namai vose vari vapenyu vari vanhu vanga vachizivawo Mwari vari vanhu vanga vachiteverawo magwara avo kanyakudai kutadza kurimo muvanhu kunenge kurimo asi nini ndaingoona mukurarama kwedu kwakuri kurarama kwakuri kuri nani chaizvo asi chisina kuzenge chakandifadza ndechekuti icho wanga uri musi wa28 June 1997 pakaita nyaradzo yevamwewo baba vaibvawo kunzvimbo imwe chete nekwataigarawo ikoko nyaradzo iyi yanga ina vatungamiriri vakasiyana siyana vanosanganisirawo vabereki vangu hamavo nevamwe vanga vari munharaunda imo matare tichingogara asi chisina kuzonyawondifadza ndikuti icho baba vangu vakasumukawo vachienda kunyaradzo ikoko vakanobatanawo navamwewo ndofungawo mungoziva kuti pachikatoliki vanenge vachitiwo kana pakaitika nyaradzo vanhu vanoendawo manheru kana kumafofo vonotanga gadziriro votangawo minamato nezvimwe zvakasiyana siyana kubvawo kuma7 zvichingoendawo mberi kusvikirawo kwaidza vozomuka mangwana vachipedzisa nyaradzo dzavo saka ndo zvakaitika saizvozvo saka vari pakati pokudaro ndofunga kana mose muchirangarira 1997 nguva iyo yandiri kutaura yanga iri nguva yanga iriyo kuti iyo ndofunga kwanga kuine gadziriro dzokutsvagwa kwamakanzura munharaunda tingamoti dzemuzimbabwe yese ikoko kwanga kuinewo vanhu vanga variwo vanga vari makwidzi vanga vachitsvagawo kuti vangavhoterwa navanhu vachiita sei saka pari pakadari ipapo baba vangu osopunhina anga ari munhu wanga achizikanwa munzvimbo imomo vakanga variwo munhu vanga vaine vanhu vavanga vachidawo ivo kuti vanga vachipindawo muchigaro ichocho chokukanzura ikocho saka zvadaro zvinoita sokuti baba varipo ipapo pakangosvikawo varume vanokwana kuita ivo ndofunga 3 kana kuti 4 vachibva vati no vamaposa muri kudiwa paseri pedanga baba kwakuchitumuka vari voga vakatopfekawo suti yavo namatai mongoziva somudharawo anenge aina vana vanenge vari naniwo mukurarama kwavo vakabva vangoenda kuya saka vaenda kuya danga ranga riri padhuze nepanzira yanga ichipfuura nepasi richibva tongoti kudirection yekubva kuharare richienda kwaraenda kundovata saka vakomana ava vatora baba vangu kubva panzvimbo pavanga vari panyaradzi ipapo vakomana ava vanongonzi vakati vasvika ikoko kwava kusvika kwakuchibvunza kuti vamaposa mukutaudzana hamene kuti zvakafambawo singi kusvikira vakomana baba semunhu anga akapfekawo sutu netai yanga iriwo muhuro mavo vakomana vaya vakabva vabata tai iyaya ndokuchitanga kudzipa netai iyaya umwe wamukomana mudiki wachona anobva angotorawo spokes raanga akabata ranga riri mumaoko ndobva angovabaya padumbu
vachibva vangofira ipapo. Spokes rebasikoro hongu spokes rebasikoro chairo chairo ndora vakangobaya naro nokwanzi vakangobaya ka1 panini spokes achibva abhomora achibva akanda mumunda nekuti yanga iri nguva yekuti vanhu vanga vatopedza kuwa ng'ombe dzakutongofamba zvokuti vakatsvaga kana kuti rakatsvaga rikawanikwa hapana akatsvaga rikawana saka zvadaro baba vachibva vangowira rodhi inofamba nebhazi mumakumbo atona imomo nekuti mokozva kunzvimbo kwedu isisi kwatiri kwatiri kugara inzvimbo inejecha rakawandisa saka vakangonowira musaidhi waanirechi muvhiri remabhazi imomo vamwe vanga vari panyara dzikada kwakuchisumuka vakuchiuya manje kunzi uya akavabaya akabva angodzokera futi kweno vanosvika nobva ati vanokwara vabudirwa nomudzimu panzvimbo pavanga vari saka adaro iye ndokubva angodhisapiya paya vaya vamwe vanga vari panyaradzo paya kakuzosakara kutoinda kunotarisa kudai wane munhu adofa sezineiwo bhazi ranga richibva kwaranga richibvawo kusaidhi ranakwekwe harare richidzaka richipfuura nemunharaunda imomo ndo bhazi rakanosvika ndobva ranosvika randomira dhiraivha adoona kutoti mune munhu akavata mumugwagwa kuda apo zvapangari panhu pari kuitwa noise ndofunga pamwe kuda munhu iyeye anofanira abva kunga padoro vanhu vairorudzira kuti padoro saka zvapari padoro pamwe kuda munhu yadhakwa ndovata vasvika kudaro vanhu ndopavakasvika vakati imi muri kuramba makamira panapa inini zvaitika parodhi apa hamuna kunge mazviona iyi saka vanhu vese ndopavakati sevanhu vanga vari pakati pesvondo dzavo vachiitawo chiminyengetero pakutotanga vanhu kuti timukuenda kupi kuyako kunosvika kuyaka wane munhu anga adofa kare papasina kana chekutokutaura saka ndingangoti muchidingo hatete inyaya inondibata zvokuti kubvira panguva yachona yomusi wa28 June iyo 1997 kusvikira nhasi nyaya iyi kana kuti ndizive kuti mabatirwo ayakaitwa ndiwo here mabatirwo anoitwa nyaya dzavamwe vose mukati mokurarama kana kuti kuna vakambosanganidza nawo here namasanganidzanirano akaita fanika seaya andiri kuedza kutsanangura yakatorwa ndofunga chitunha chakatorwa after pateta vari kufona yelo pamusonenzira chaichai ndobva vaitawo saizvozvo ndobva chitunha chai changotorwa ndobva chaendeswa kupi kwachaifanira kunge chichienda ndibva tasvika ikoko ndobviswa futi ndobva chaendeswa kuhwai kuchinzi ndokwakafanira kunge kuchiitwa postmortem nekundoonekwa kuti paonekwa kuti zveshuwa munhu afa sei munhu chii chakanyatsoitika chaicho chaito zvangodaro saizvozvo ndonga baba vakandogara ikoko kwechipo chealmost mwedzi kana kuti kuda kuvavarira kusvika pamwedzi kuti variko ndokubva vaya vazongodzoka kumusha nechitunha chaicha mapurisa adzongodzoka nechitunha chaicha kwakuchiti hatina chatagona kuti tinge tichibatsirwa nacho nechikonzero chokuti chitunha chakagarisa mumochari chagarisa mumochari kusvikira mutumbi wadi watanga kuvora saka ndosaka muchiona tadi tadzoka kuno saka tiripo ipapo isisi tatotambira chitunha chedu taakutoti taakuchiviga hatisataiga vaya vanga vaita basa ravo vakauya semhuri yose nevakomana vaya vanga vaita basa rokuurayira ndiri kutaura nezvaro ii ndokubva vauya nobva vataura vakati tachikumbirawo vakatoenda nekumadzishe ekunzvimbo kwedu kwatogara ikuni ndobva vasvika nobva vapira nyaya yaya isisi wose vanhu vanga vaine kubatikana kwakuripo mukati memhuri ndokubva tangoti kana inini zvamuri kuzvitaurira moga kuti ini ndima akaita basa ine ende ini ndima akauraya kana panga paine chikonzero zvakuda kuti muridzi iye pache zvake adi arwise pache zvake ega kuitira kuti kana paine zvinogona kunge zvichidzoka kana kuti paine zvinenge zvichiitika azvongovakwa ariye muvurangu wamauraya wachona nemi vauraya vanhu takabva tangoenderera mberi nobva tamuita chitunha chedu
pedza kuviga chitunha paya paya vanhu vakangoitawo rumwe savanhu vanenge vachienda kumabasa tabva tangodzokerawo kumabasa tadzokera kumabasa nyaya ndobva yaenda kukoti yasvika kukoti kuya ndobva yanotongwa saka mukutongwa kwayo imomo outcome inongonzi yakanzi hapana umbo hunoratidza kuti hwakati mbi hunoratidza kuti chakaitika ndechakati nechikonzero chokuti hapasina anga achapikisa uya vaya vanga vabatwa nokuuraya munhu vanga vaita vachibva vangodzorwa. Alright. Mirai hanzvadzi. Alright. Kune vari kuti muri kuda kuti ndite recap kana kuti ndite translation of what he is saying. Pane vechindevere vari pano vamwe vasinganyatsonzwisisa shona zvakanaka. Alright. Hanzvadzi vari kuti ivo kumusha kwavaigara kumusha kwai ndokupi hanzvadzi? Kugokwe. Alright. Vari kumusha kugokwe muna 1997. Handitika panga paine pamuraindira vari kumusha pane pamba pamusha paiitwa nyaradzo. Saka pachiitwa nyaradzo kudaro baba vavo vakaenda panyaradzo apa sezvanga zvichitawo vamwe vesango vari memuraini kunodii kunoita nyaradzo nevamwe vemuraini. Saka vari panyaradzo ipapo vakatopfekawo zvavo sutu yavo ipapo apo vari panyaradzo ndobva pangosvika varume vatatu vakomana vatatu vakati muri kudiwa kuseri kwenhingiri kuseri kwedanga uko zvokuti vari kubviswa pane vamwe panga pakaungana vamwe kunzi pane vanhu vari kudai uko. Baba vaya kuda sevanhu vavaiziva vanhu vavari kuvadeedza ava vakabva vangotevera kumashure kwevakomana vaya asi sekutaura kwehanzvadzi vari kuti handiti yanga iri time yema-elections. That means zvinogona kuve zvanga zviri political involvement because vari kuti ivo kwaive vanhu vaivhoterwa saka baba vavo vaivewo nepati raivhotera kune patiwo rimwe rainetsawo muraini imomo saka vainda kuya kupati kuya kudanga kwaka vari 1 vakangoinda pana munhu wavakaudza ndobva vasvika ndobva vatourayiwa nevakomana vaya umwe ndowanga akabata spokisi rebhasikoro ndobva vatovabaya padumbu apa ndobva vatofa kusanzi pane danga racho pavakashayikira vakanga vari padhuze neparodhi vanopfuura nemabhazi anobva kunana kupi achienda kuharare uko saka vakanodonhera murodhi yebhasi saka bhazi raitodarikawo rakabva raona munhu akavata murodhi sevanga vachiziva kuti pambapa pane vakabva vangoti aiwa pamwe munhu akadhakwa ndokumisa bhazi dhiraivha webhasi kuti anotarisa paya wanike munhu atodi munhu atofa ndokuchide manya pamba panga pakaungana vanhu kuti kune munhu akarara parodhi apa yaimuone kune munhu atodi kwanzi munhu mukomana wekubaya akatanga ainda akati baba vavo havabudigwe nemudzimu vadonha vari parodhi ndobva adhisapiya dhiraivha akanga achidarika nebhasi aona munhu ari murodhi ndiye akazoinda akati kune munhu akarara parodhi apa handitika kuda kudhakwa kana kuti kuita sei vanhu ndokuzobva papa yavo manya voenda kupi hanzi is true I know that story Sis Melly. Alright. Saka nyaya yazikanwa right regai ndipinde paita vaziva nyaya iyi ava paita vaziva nyaya iyi right. Saka hanzi vakazoinda kunotarisa waniki baba vavo vatofa handitika vatofa ipapo papasisina chiripo ndokutorwa bhodhi ndokuendeswa kupostmortem kubulawayo nganditi kwanzi bhodhi yakanogara nguva yakareba iri mumochari handitika sokuti kuzodzoka kwaiko yakaita bhodhi yanga yakutokanganisika handitimaona yakutokanganisika kudaro bhodhi saka hapana chavanga vachagona kuti vadii vaite asi vasati vaviga hanzi vakomana vayanya kutumwa kuuraya vacho vakatanga vatoenda kwachifu kwamambo kumusha kunokonfesa nehama dzavo kuti tisakauraya saka tingazviita sei kuti tidii avawo hama dzitisanga kutsika kuti aiwa kama makauraya munhu kana munhu achizvimukira oga achamuka oga odi ozviurira hondo yake ega ndopatanga tagumira ipapo right endererai mberi yenyu hanzvadzi. Saka zvadaro ndezvokuti kubvawo ipapo mufunge amai ini handina kumbenge ndakaita munhu anga ine rugare nomufaro kana kuno kusungunuka mukati muupenyu nechikonzero chokuti handina kuona makatirwo chaiwo anoitwa nyaya kana nyaya ichinge yaitika nenzira yakaita fanika saizvozvo nechikonzero chokuti dai panga pasina vanhu vanga vachizviti tisakaita ende zvikanzwikwa chero nemunhu wese anobva kunzvimbo yekudi ikoko pangadai ndichiti hayi nini mukanyapokutangira panenge pasina zvino kana uchiona munhu vauya vega vachizaura kuti tisaita basa iyi oindawo nzakakungwa within a stipulated time yekuti 3 months ongonzi munhu atodzoka akutofamba nanhasi ari kutofamba zvobata mufunge hama dzangu
zvinobata chokwadi zvokuti kana mwene nezvinhu ndichifunga kana kuti ndiri pakati pokutaura nezvenyaya iyoyi ndinopererwa kwakanyanyisisa nechikonzero chokuti handioni fanika sokuti kana ungava mutemo ndo matorerwa wawo waifanira kudai uiwa wakaitwa yakaita fanika saiyoyo kuti whether kuti muurawi ndiye angari wrong kana kuti muurayi ndiye angari right kuti opposite way ndioni kuti zvaifanira kudei zvakaita fanika saizo asi sofa nezvichero munhu wese kana kuti nevese vanganzwa nyaya iyoyi vanoziva nezvazvo ndo maperere akangoita nyaya nanhasi vari kungofamba kureva kuti zvavakaita ivo justice chaiyo inini handakuona vanzi kuti pakatorwa justice nenzira chaiyo yenyika asi kuti yavanhu vanga vaine humwe uvanzwa hwavanga vaina hwa havo nekuti apa pasina kuvanda paide pakabuda chokwadi sezvichiri vanhu vese vakagutikana kuti hazveshuwa vanhu vakaita basa iri ivo pachezvavo vega vachitaura kuti isu takauraya ai vaide vakatongouka zvinoudzamu zvinoratidza kuti kare kwenisowo savaridzi vehama yanga yaurawa taigutikanawo kuti hazveshuwa ndo zvakaitika asi ibasa rakabatwa nenzira chaiyo ndo nyaya yandinayo amai vangu kutiwo hama neshamwari mundipewo mazano nemuono wekuti zveshuwa ndiwawo here mafambisirwo anenge achifanira kunge achiitwa nyaya kana nyaya dzichinge dzavo mira mumiriro unenge wakaita fanika seiwoyo kana kuti muitikiro wakaita fanika seiwoyo right saka imimi pamakaona vanhu ava vasungwa vakataura kuti takauraya vakonfesa vakanoita 3 months kujere vakadzoka hamunambowanawo here mukana wekuti muende kupolice station kwakaitwa nyaya kuti munobvunza kuti ko vanhu vadzoka zviri kufamba sei? Ndingati sokuwanda kwandambotaura ndichiti tiri vanhu vakati wandei mukati memhuri ndofunga kune madzikoma angu makuru panjira pamwe kudawo kana ivo vachinzwawo sokutaura kwatiri kuitawo nokuti iyi nyaya ndoona kuti inyaya yanga yatokanganikwa chero nomunhu wese mukati memhuri pamwe kudawo ivo pachezvavo ini ndingareva nhema kuti ndingataura zvisizvo zvakanaka kuti anenge anzwawo ivo pachezvavo ngavabude vega vachizvita kuti avoga nokuti ini ndorangarira kuti kuenda vanhu vakaenda vanhu vakaenda kunoteerera nyaya yachona vanobva vangonzwa nyaya haina kuzenge yapera musi uyoyo saka nekuda kwemabasa ndoona fanika sokuti vamwe vehama dzangu inini kauti madzikoma angu havana vakafunda kuti vazokeri kupi kukoti kuenda kuti vanoteerera nyaya iyayo zvakazenge zvakamira sei ende yakazopera sei asi surprising isi takazongoona vaya vanga vasungwa vaya vadzoka akazosimudzwira ane akazodii hapana akazenge ngaawanikwa kuti angaendesa futi kumberi kusara kwenhasi patiri kutotaura nezvenyaya iyoyi ndona ndokuti patingati ndodzokoro kana kuti kupindwa futi kechipiri pandaa kuti wenina mafambiro akadai kuti mafambisirwo akaita fanika nezira iwaya ina hangu haana kundifadza right saka imimi nyaya yafambiswa yakadai so vanhu vakakonfesa imimi munoti maita zvechechi kumba kwenyu handiti hamunawo kana zvimwe zvokuti vanhu ava vese vari vatatu vari kufamba here vakadaro hapana here kana ngozi inotaridza kuti ivo baba venyu ava vakamukawo vakazvirwirawo voga kuti ini ndakuzvirwira pano ndakaurayiwa kuti muonewo mugatora iti justice yenyika yaramba kuti ishande maybe pakashanda mari kana sezvo muri kuti zvanga zvezvepolitics mukati pamwe yakangotsikwa ikavharwa but hapanawo here zvimwe zvokuti pavanhu 3 vakakonfesa pamberi pechita kuti takauraya chinokutaridzai kuti maybe baba venyu chavo voga pachavo kuchengetwa vakaita pane zvakaitika maybe vakazvirwirawo hondo vega kana kuti chii hapanawo zvongori normal kwavari vanhu ava vari kungofamba zvitori bhoo hapana kana any problem kana tingati pane zviripo zvinenge zviripo ndofunga kana ndisingakanganisi kuti handani singadi hangu tinyanye kupinda nezvayo zvakanyanya nechikonzero chokuti zvimwe zvinobata chaiye nyakuuraya
ayo akabaya Akauraya wachona iye chaichaye anotoita fanika sokuti munhu anenge ane tombobatikana kunge anengati anopenga nechivonzero chokuti inhandisi dokta anozozwa kuti uyu munhu maitiro ake ndokupenga here kana kuti chii chiri kuitika paari asi vamwewo mumhuri imomo vamwe vakatofa shit saka that means baba venyu vakatotanga kudhara kuti vazvimukire vadai anditi vazvirwire vega ichokwadi iyoyo. Saka mufamily yemunhu akabaya Akauraya uyu masara vangani? Mufamily yemunhu akabaya Akauraya kuti akabayiwa Akaurayiwa. Akabaya Akauraya wacho. Mamati vamwe vacho vakatofa iye anoita kunge amen. Munhu wandakuona chete inini wangu wa munhu mumwe chete iye wacho akabaya nespokes Akauraya wacho ndiye munhu wandakutongoona. Vamwe vese ndinoona vafanika sokuti vanenge vakatobva kunzvimbo yatogara kwava kugarawo hangu harisati ane shuwa yekuti vakatamira vachienda kupika kuti zviri papi harisati akufa asi iye ariko paakaurayira kwacho ikoko ndokwachirori nanhasi. Right. So guys, nyaya iri panapa ndeyekuda imi saka imi muri kuda kuti tikubatsirei kuti muzive kuti actually hamusi kugutsikana nemutongero wakaitwa nyaya because hapana kana mupurisa akagona kuuya back kuzokuudzai kuti aiwa vanhu vaburitswa after 3 months nenyaya yechakati nechakati saka muda kuziva kuti nemhaka yei vanhu vakangoita 3 months vakabuda handiti ichokwadi iyoyo. Alright. So guys, nyaya iyi mainzwa pano tine hanzvadzi yedu pano hanzvadzi yedu vari kutaura kuti ivo havana kugutsikana nemabatirwo akaitwa nyaya yababa vavo. Baba vavo vakabayiwa nespokes rebhasikoro vakaurayiwa vakadzipiwa netai vakanongwa vakashayika vari parodhi handitika vanonga vakashaiwa vari parodhi kudaro vanhu vakabaya handitika nespokes rebhasikoro iri vakatokonfesa kwamambo zvakare vakatokonfesa kumapurisa vakatotorwa vakaenda kukoti vakasungwa vasungwa kudaro vakatonoita 3 months chete vakabuda asi pafa munhu kapa patofa munhu apa pakabuda munhu vakatobuda after 3 months saka ava mwana wababa vaya vari kuti ini handinyatso kuziva kuti zviri kufamba sei kuti mutemo wenyika yedu unoti munhu vanhu vakatonyatsa statement mukoti kuti tisi takabaya tisi takauraya unoenda 3 months chete obva adzoka ini zviri kundirwadza munoona zvandotaura kuti nemhosva hairovi zvandotaura futi zvakare kuti ungangofunga kuti wakabudirira wakauraya vanhu 30 years ago zvinokudzokera ndibaba ava vari kudzoka nhasi nyaya 1997 vari kuuya pano kuzoti vediwe ndibatsireiwo kana pane vemitemo vanogona kuti nyaya yangu ivhurwe zvakare handika iongororwe kuti chii chakaitika handiti kuti vanhu havabude fast handika of course hazvichadzosi baba vavo but vari kuda kungoonawo justice chidi ichiitwa handiti maona vari kuda kuonawo justice iri kuitika saka ndakuuyawo kwamuri zvakare madiaries handitika please tine vanhu vemitemo vari pano tine malawyers ari pano tine mapurisa ari pano tine vane zvinzvimbo zvokumusoro vari pano handitika please tibatsirei kuti nyaya yababa yoitwa sei kuti ivhurwe tinyatsonzwisisa kuti what really happened. From what I know madhoketi ekuzimbabwe avari zvokumhanya inogona kukandwa uko asi mudatabase inenge irimo nyaya ikanotsvagwa iyi inowanikwa kuti chakaitika probably vanhu vakaita nyaya iyoyo vacho havasisiko asi varipo iko zvino marekodzi anenge aripo kuti kune vanhu vakakonfesa to murder vakatoenda kujeri asi only 3 months pamurder irasikana vakanodzoka saka please malawyers muri pano tokumbirawo mutipewo guidance fambai nesu tizive vari kungodawo kuziva kuti zvaka Hansi, talk to me, right? David Kakoma, can you please come to my inbox, David Kakoma, or else David nichavura my lines, then you call and help us. Kuti zvidini paitawo Natasha Tanzi reopening the case, won't it open old wounds for him? Handizive Natasha, but ivo ndivo vauya nenyaya ndivo vari kusuggesta kuti vada kuziva kuti chicha hanzvadzi pane munhu aisa comment pano ari kubvunza mubvunzo wekuti handika mukomana akauraya baba venyu handiti ari kuti ye reason yakavaurayira ndechii? Akanaka reason yatakapiwa kuti chikonzero changa chiri chei hapana kana asi kungonzi takavatora kubva panyara dzavanga vari ndokubva taenda navo kuseri kwedanga tasvika ikoko ndopavakangobuka
uzowanikwa baba ivo vakutodzoka vaurayi vachitoti mudhara watatora pano panyaradzi panapa apa adi abudirwa nemuvhimu atori paseri pedanga apa parodhi apa zvichibva zvakangoperawo zvakadaro saizvozvo zvakare inyaya iyi vatete inyaya yakaitikira kwachief jiri kwachief jiri unonzwi friday namarapira kwachief jiri pamarapira kwamarapira kwachief jiri ndangoitira kuti at least vanoziva vabva vanyatsoziva kuti zvishua munhu ari kutaura nezvenyaya ikati vanhu ari kutaura nezvenyaya ndive kwakati kwakati yakaitikira kwachief jiri musi wa28 June 1997 okay hanzi 28 June 1997 ndo pazvakaitikira kwachief jiri guys anyway paita munhu aziva nyaya iyi yake ataura kuti nyaya iyi ndinoiziva yakaitika zvishuwa pane munhu ari kutaura kudaro so guys malawyers muripo panapa please tokumbirawo pro bono kuti mushande nesu pano shandai nesu pano pamalawyers muzere pano muripo tokumbirawo kuti mutibatsirewo kuti nyaya iyi itwe reopen or at least kuti vazive reason yakaita kuti vananyakuuraya vabude muchitokisi ne3 months kuti chii ipo padeuka ropa and ipo paine confession dzavo antimaona confession dzavo dziripo vakataura kuti vakauraya 3 months down the line vatoenda kujere vobva vabuda saka kana malawyers please ari pano tiri kukumbirawo kuti mutibatsire pro bono mahara kanchiti pro bono ndikureva mahara kuti kesi iyi mumboti tiwanewo hwani munotivhurira kesi tione kuti zvakafamba sei kwamarapira uku zvakafamba sei kuti vanhu vapuwe 3 months kana paine reason iri explanation iri tangible inonzwisisika iri understandable kuti aiwa vanhu vakabudiswa because maybe pakashaya inonzi pakaita lack of evidence or what hama dzinoda kuziva at least hama dzacho dziri kuda kudii veduwe izvi zvikaizvi onaiwo tarisaiwo henyu apa tarisai zita iro guys tarisaiwo ndapina iri handizivi hangu kuti ndiamai ihanzvadzi ndisisi kana munin'ina but iwewo wegawo uchiona tichideidza zita rako iri unonzwa sei zita rako rawakazvipa irori iri rakadai so iri tongoti pane hama iwewo pachako uri munhu behind munhu ghost irori iri pane munhu ari kuseri uchideidzwa nezita rakadai so uri munhu ari kukura unonzwa sei unonzwa sei hauzvibvunziwo kuti uri munhu akaita sei zvinhu zvinonyadzisa munin'ina hanzvadzi kana kuti kudii zita rawazvipa iro izvi hatirambi ita henyu zvipe henyu mazita enyu but ndee munoita kune mamwe mapeji go and do that kune mamwe mapeji musativigire mazita akadai so pano nokuti izvozvi tinokudana chiti kudii papa tine vanabhudzi vedu vakuru ava vari pana haiman anti haiman hatidi hedu zvinhu zvakadai so mozouya pano kana mava nezita kwaro riribo handitika kwaiko zvino zvitomboti bye because that's sick very sick regai ndibve ndapinda ndabvisa comment yacho ndatomubloka zvaenda right aenda right guys saka ndonyaya tiri kukumbirawo panapa handitika ndonyaya tiri kukumbirawo pano handiti bedwe malawyers tokumbirawo closure panyaya iyi tokumbirawo kuziva kuti zvii zvakaitika tokumbirawo kuziva kuti zvii zvakaitika kuti vanhu vabude ndonyaya yega tiri kungoda tisi kuda zvakawanda toda kungozivawo kuti zvakaitika chii chakaitika kuti vanhu vabude ne3 months ende tizotiwo kune miwo hanzvadzi tichikutaurawo nemi hanzvadzi tichimirira hedu kuti titsvage vanhu vari muno vatibatsire tizive chokwadi kuti zvakafamba sei kuti vanhu vaite 3 months vobva vabuda handitika inogona kubvurwa zvayo handitika asi imimiwo hanzvadzi maamunhu mukuru itaiwoka kuti baba venyu vamuke vazvirwire itai kuti baba venyu vamuke vazvirwire munhu kana akaenda kunuku akaramba chinonetsa kumaposa kuti ini ndindakatouraya havana choisi rinongobvurwa dhoketi iri itai kuti mufambe hanzvadzi kana muchifamba kana muchidii handizivi aiwa zvese zvakanaka ndine ndichingonzwawo sematauriro amuri kuita hapana chinonetsa tinokwanisa kungozviita kuti zviite saizvozvo because kana zviri zvine politics mukati zvokuti vakomana vanga vatumwa nevanhu vakurukuru handitika let's hope kuti maybe vanhu ava vakanga vavatuma vanhu vekuti havasisipo panhingikiri pachigaro nokuti kana vachiri pachigaro truly speaking kana iri zviri political affiliated nyaya dzakadai so munoziva nemaparties anenge ari kumamisha kwedu zvinonetsa
andimoona zvinotinetsei because munongoziva kuti tiri kuIjipita. Tiri muIjipita munonyatsozvizivawo imi takapfeka majuzi edu ered and white aya tiri mumajere saka panonetsa andimoona asi the only way yamunogona kuzvita nayo imi munogona kuzvita mega chete andimoona mega munogona kungozviita kuti baba venyu makagara zvenyu kumba vachizviitira zvinhu zvavo anditika vachirovi isingarovi kudaro anditika tinogona kusabudirira kupolitics asi imimi semunhu wenyama mune mutupo umwe chete nesene mimwe chete nedzinza rimwe chete baba venyu munogona kungoita kuti wozvibhekify mongomutsa mweya wababa wenyu woyoyo ndakamboona handiziviwo hangu indakamboti tichikura hata tatokura futi anyway takamboona unga paurayiwa munhu pachidzvagwa muti paguva rake pachidzvagwa muti paguva kuchinzi muti woyo uchaoma kudonha kunoita shisha roga roga ndokudonha kunoita chi okay pane vari kuti varoda kuzonifonera panapa maererano nenyaya yenyu ndisingazivi kuti varoda kuitibatsira kuti imutsiridzwe kana kuti kudii but tichavanzwa vanosendera message pano right now vachiti kuoma kunoita shisha 1 ndokuoma kunenge kuchiitawo kuvanhu vemufamily imomo tisingazizive hedu kuti zvakahoitika here kana kuti zvakadii asi takangoonawo muntu uchizoa muri kunzwisisa hanzvadzi hello hanzvadzi aiwa ini ndiri kuzvinzwisisa saka right maita henyu nekuya kwamaita panapa muchiya nyaya imimi motevera I think mubainini venyu vane foni ipapapa teverai macomments chinzwa ndozokubatai after tichiona kuti ndevapi vauya kumainbox vari kuti vanogona kutora kesi iyi kuti tinzwisise kuti what really happened saka vanhu vari kungotiwo panapa dei manga mamutsa baba but anyway regai imimi ndakukudonedzai motevera macomments zvenyu mainini venyu vane foni tinzwawo vamwe kuti vari kutaurawo maadvices ekuti kudii makateerera moga imi munyatsonzwa kuti vanhu kuti kudii. Alright, tinokutendai hanzvadzi. Right guys, nyaya iyo yehanzvadzi yedu mainzwa, nyaya yamukoma wedu mainzwa guys. I'm going to take only 5 andika only 5 callers tibatsiranewo tionesanewo kuti toita sei nekesi yani yehanzvadzi yoitwa sei andimoona yoitwa sei nekesi yehanzvadzi iyi motipo pfungwa dzenyu kuti toita sei nekesi iyi. Ndavhura malines guys, you can call regai ndise number iyi number iyi number ndaisa, you can call guys. What happened? Right, number ndaisa guys, if you've got anything to say kana to you know what anything that you want to contribute maererano nenyaya iyi, please you can call on that number and then tione kuti pfungwa dzenyu dzinotiwo kudii pamusoro pani pamusoro penyaya iyi. Andimoona tichavabata hedu katapedza tiona taisa angry face pandapinda number apa waisa angry face uchida kudii tozotangira ipapo. Okay, hanzi neumwe the docket yapublishwa I don't know haikona kuti rinotowanikwa docket racho. Kola hello I think network yave iri kunetsa. Okay, network yave iri kunetsa. The guy team's going. Yeah, some people are forever angry. Shem, thank you very much ako. Vanokuzimabwe vagara vanongotsamwa nepasingatsamwisi. Kola hello. Muri sei kola? Hello, makadini ni Sis Melly. Tiripo makadi zvenyu. Nani, inini I've got a similar case but me yangu yakaitikira mtown. Alright. Nyaya dzakadai
dzinonetsa Sis Melly kazhinji kacho kudzihwina kumapurisa. Ene vangu baba vakatorwa pamba neshamwari mbonza ande kumadrinks. Ndobva vatoti ndichibuditsa motikari yako ndikwanise kubuda zvikanzi aiwa ndinda kutora ndini tichakudzora. But the next thing chatakazobvunzwa ndechekunzi baba varohwa kubhawa vakafa. Just like that. Yeah, just like that. Quite only 16 years, and it was around June. It was in June. Saka takamboedza kuzvifambira tikadi, but nothing came, nothing was done, even kuti tiwane justice panyaya yachona, even kuti havana kufa instantly, vakakuwara. Tokaendesa kuchipatara. I still remember kuti takatambura harare yese tichitsvaga chipatara tichinzi tichida police report yekuti vakwanise kuatendwa until munhu azoshaya ari pabheri. So ndikangovakurudzira hangu if he wants closure kuti vaite the legal route kana kuti vazotsvaga closure through mapurisa or justice hazvishandi. Right, saka imimi yenyu case imimi makati mchidzokera kundanobvunza kumapurisa kuti what happened, makapuwa reason yekuti chi network yake yakunetsa. Guys, andi munoona kuti network yake yakunetsa. Guys, andi muri kuona kuti vanhu vari kufamba but vachifamba kudaro vari kufamba vakatakura zvinhu zvinorema. Hani muri kunzwawo mari kuti they went through the same thing, the same ordeal, vakangonzi baba venyu vaurayiwa kubhawa vatorwa neshamwari ende zvikangopera zvakadaro. Handi mazviona. So unobva unoona umwe munhu anenge achiuya kuzoisa angry face pafoni nhamba. Unozoona kuti une ma-issues. Panapa we're talking real issues dziri kuitika mukati meupenyu hwevanhu dzinove dzinogona kuitika kwauri iwewe mangwana kana kuswera mangwana. But you come here and put an angry face pafoni nhamba. What kind of a human being are you? What kind of a human being are you? Hapana mani iwe, haupengiwe. Right. Guys, adona pati manzwa nyaya yanga achitaurawo ari kuti naiyewo ane similar case and nothing happened. Saka guys, toti kudii apa? Justice system yedu ndo yakadhakwa here kana kuti zviri kuita sei? Justice system yedu yekuZimbabwe ndo yakadhakwa here kana kuti zviri kufamba sei? What can we say in the justice? Toti kudii chii chiri kuitika? Because it's like kune macases akawanda akangodaro anongopera just like that iwe ameno kuti zvinofamba sei? Apapa munhu family yarasikirwa pamwe breadwinner nababa. Hamuwane closure, hamuna chamunowana, hamupara justice yamunowana. Yeah, I'll look for it, Bridget. I'll look for it. Alright guys, vari pere vamwe vane chekutaura. Vane chekutaura mufone apopo. I'm going to take only 4 more callers and then I'm out. Right, we have another caller calling. Okay. Caller, hello. Caller, hello. Caller, hello. Caller dona. Iri kungoti connecting. Right, amena senda message ndokumbura ufona orega itono kuti ndopi. Caller, hello. Hello, Sis Melly. Muri sei? Ndiri pangu makadi. Tiripo. Ini nangu ndikungoda kutaura ndichidzimbikana. Nekuti ini ndiri same situation iyoyo. Baba wangu inini wakatoroverwa pamba chaipo kana mai vakarwara vakafa. But kusvika pari zvinezvi zviri kuitika nezviri kuitika kuZimbabwe akatorwa
wakadezi wakaenda kumapurisa vochinjwa mupurisa angachita nyaya yenyu. Halo Sis Melly. Takateerera pa tiwedzera kuvolume bijani. Halo Sis Melly. Taura tiri kukunzwa pa tiwedzera volume bijani. Okay. Halo Sis Melly. Tiri kukunzwa. Yes, ndiri kutaura ndikati zvatone. Network yake iri kunetsa. I think network yake problem. But anyway ndandanzwa pekuti baba vake vakauya vakarohwa pamba vakafa. But hapana chakaitika, hanzi vaingoti vakaenda kumapurisa vonzi mupurisa angachita nyaya yenyu achinja. Mupurisa nyaya yenyu achinja. Kola hello. Network yako iri kunetsa. Iri kuita chidora network yacho. Okay. Zvinhu zvinoitika Sis Melly tinora Halo Sis Melly. Muri kuita uchikata tisi kutombonzwa kana chinhu. Uri kuita Sis Melly. hello, uri kuita uchinyarira kuti zi network yako iri kunetsa. Hello. Uri kunzwa? Network iri kuita ichinyarira kuti zi atisi kutombokunzwa. Ndofunga wifi yacho iri kuita. Okay, makundinzwa. Uri kuita uchikata uchitaura uchikata tichikunzwa uchidaro. Okay, ko izvozvo makundinzwa. Zvanani. Ndiri kureva kuti nyaya dzekumapurisa dzinonetsa. Isusu hatitombozivi kuti zvino nyaya yedu iri kuitwa nemupurisa upi. Munosvika muchionzwa kunzi anga achiita akachinjwa akushandira kwakati asiri ari kuita nyaya yacho. Saka inini hangu ndiri kupa kutongoti Mwari ndiye anotonga. Izvi zvekuti tinoswere muchimutsiridza zvekuti munhu akafa havachatodzoki. Closure tese tinoita kuti munhu timuona ari mujeri, asi kutonga kwakapetwa naMwari ikoko kuti munhu akatofa haadzoki. Zvinorwadza. Unosvika next week moenda pano mumwe angachita nyaya yenyu haasiri yaari kuita, angachita nyaya yenyu haasiri yaari kuita, muchipiwa madifferent stories, munoenda kumakona ese muchifamba, mari dzichipera and everything. It's not about money. But munenge muchitsvaga closure, but at the same time muchitsvaga closure yacho iyoyo munenge muchidzimbikana over and over, hamupori. Pakaipa. Alright, Kola, thank you very much. Let's hope kuti ababa venyu pakupedzisira muchawana wenyu justice yenyu. Amen, Sis Melly, tinongozvisa kuna Mwari. Ndizvozvo. Thank you very much, Kola. Thank you. Okay. Guys, it seems as if I'm not alright, I got a message pano. Ndine message panapa. I think it's related kune nyaya yekutanga yamukoma maki. Iri kuti, hi Sis Melly, I'm your fan. Ndabatikana nenyaya yamukoma maki. Nangoti ndiuye ku inbox ndizokuudzai kuti I once had a situation yakaita seyavo mu marriage yangu just after ndaroorwa muna 2017. Nengo yababa ikasamuka for 2 years dzese until gore rino ndopatakaenda kune venguo tsuku imomu around Joza tikabatsirwa zvikatoita. Saka all I can say is ndogona kukupai my directions movapa voenda ikoko kunotry their luck, haatobhadharise, unongotenga miteuro chete yekuti akuitire ipapo, then imi munozongomutenda kana zvaita. Handika please hide my number, ndingapinzwa business baba mumba. Alright, umwe kola mudiaries ari pana kuti aiwa wakasangana nedambudziko rakadaro mumba nemurume wake kuti achangobva kurogwa nhingi yababa yanga isingasashandi, asi wakazoenda kune venguo tsvuku kuJoburg uko wakanobatsirwa ikoko. Tichamusendera message. Hello Kola. Hello Sis Melly. Muri right here?
muri right here kola. Kola hello. Hello. Hello kola takateerera. Simene munozwa ndinasekuru vangu vakapondwawo kuponderwa nyaya yeminda. Saka nyaya yake ana mama vangu kavakafamba ndobva varatidzwa uko vakafamba iko kumaponderwa avakaitwa. Saka kozviita zvinhu zvacho madheza vakapondwa iyayo and then ndobva vaita zvavakaita saka kafa. Saka hangu pana hanzvadzi yangu iyi hameno kana wakazvinonokera because ko zvinezvi semaonera ndiri kuita nyaya yangu kuti wachiisimudzire ka nyaya yekare. But dai vakanga vakaita madheza akaurayiwa baba vavo zvaive zviri nani. Handisi kuziva. Hanzi nakola paya kwavo kune hama yavo yakaurayiwawo yakaita zvekupondwa yapondwa kudaro vakabva vazoita zvekungoti vana mai vake vakafamba vakaita kuti munhu adzoke azvirwire hondo dzake akazvirwira hondo anzi vanhu vakapera kufa asi zvekumapurisa izvi hanzi hapana chakabuda. Saka nyaya dzekumapurisa vatomboona kuti zvinofamba sei because it's like it's a struggle nyaya dzekumapurisa idzi. Kola hello. Hello kola muri sei? Ndasikora masera sei mningini? vakatsvagawo zvavangabatsirikana nazvo kuti vanhu kana maprofita kana kuti kupi kwavangakwanisa kuwana batsiro. Mukoma vapi vacho? Mukoma vapi vacho vamuri kureva ini? Muri kureva vapi vacho? Ava vachangobva vane nyaya yekuurayiwa. Okay, all right. The same advice yatiri kuvapa iyi ndio same advice yavanoadvaisana navo vanenge vapara mhosva ivavo vasati vaenda kumakoti vanotangawo vaenda kunorivadza mamajor street nemapp nemapurisa. All right. Saka nyaya dzakadai so musangofunga kuti vanhu vanongobuda kuenda kumakoti vanototanga vawaya vanhu ivava zvamunoona. All right. Ivo paunozosarawo unoti tumbudzuku usina chawakabatawo uchingofunga kuti justice will be served. Unoshopeka nezvinoitika pedu. Nokuti mapurisa unonomhanyara nyaya yako mapurisa onyatsoferefita nyaya ine solid proof ine zvinhu zvakakwana zvayo zvokuti nyangwe iwo mapurisa anenge achikuvimbisawo kuti nyaya iyi kai ine umo hwakakwana zvokuti tabatawo chero police officer anogona kudarowo aine mufaro wokuti ndaita nyaya yangu tikainvestigata nyaya yangu ikabuda zvakanaka but munozonozokika kuti kuya mberi kuya measures tiongoita kakuzungaira nyaya hombe igotorogwa senyaya pasina. Saka inini advice yangu ndeyekuti ukaona zviya waitirwa dambudziko rakakura kudaro usati waenda kunomira mudare musati maenda kunomira kunomhangara nyaya iyi tangaiwo mafamba kumaprofita kuti mubatsirikane. Ndo advice yangu yandinongokurudzira kuti ukasanganawo nedambudziko mangwana rakasangana nakuti vedu ava hatisangobudai kungomanya zvokubuda hatitangeiwo tafamba kunofurira kuti mweya wehama utorwa usati mambotanga nyaya mweya wehama ngauinde mberi ngautungamire iwo. Okay. Ndo advice yangu yandinopawo. Tiri kudzidza. Thank you very much kola maite henyu mufunge. Thank you very much tatozvibatawo. Okay Sis Melly. Thank you. Hanzi nakola zvamuri kutaura panapa kuti vaite kuti vaende kumaprofita kana vadii ndo zvinoitwa nevanenge vakauraya mhondi dzacho. Hanzi havatovatiwo vachienda kunozungaidza vana major street
nana prosecutor hanza varari. Saka imimi zvokuti muda kuzongoenda muchingonodai so munowana nyaya inenge ichitoenda ichori solid proof chaichaitonza nyaya yenyu iyi vanhu vari kusungwa kudai nokuti vavasi kuvatawo havachingotendera kuti nyaya ishaye basa mozongoona uchinzwa nyaya proof yaya ichina basa zvazodi yongopera. Saka hanzi kana wasangana nechinhu chakafanana naichocho chakuitikira iwewe, tanga usati wamhanya kuenda kudi tanga waitawo zvaunoitawo kuti mutungamidze mweya womunhu anenge aurayiwa kumberi kuti azvirwire oga, nokuti ivo the same thing. Handimoona vachifamba vachitenderera vachienda kupi kwavanenge vachienda koko kuti nyaya ishaye value. Saka makwikwi guys, aya ndo anoi makwikwi, ndo maanonzi makwikwi anenge achiitikaya but zvakaoma ameno vedwe guys. Ndo nyaya tatinayo, nyaya dzatanga tinadzo muzuva ranhasi idzi vedwe. Justice kuZimbabwe kwakuna vedwe. Malawyers ndofunga vai iwe my brain kandisiye zvangu iwe. Saka tutoindi malawyers please anogona kundibata mondibata handitika kwai lawyer mukola vabva apo webhabhegi ravo rechibagwe. Zvino bhegi rechibagwe iri toriwana kupi kuti tivape nhai munin'ina chokwadi right. Hanzi my brother was poisoned 1999 naShakira Ncube zvikangorova vedwe. Zvinhu zvinorwadza vasikana. Hanzi Sis Melly monamata kupi asking for a friend. Ini ndinonamata kuchechi inonzi Sanctuary Ministries. Rose ndiye ndinonamata Sanctuary Ministries. Semunhu anogara muno South Africa ndokwandinoinda muno. Ini ndedzevanhu vemuno, ichechi dzevanhu vemuno. Ipe mapendekostal zvavo but ndeyevanhu vemunomu. Ini ndakatoona kuti zvidori nani ndidojoina ivo vemuno ava pane kuti ndinde kune dzekumusha idzi ndakambotoya kuinda kwa hazina kunyatsa kundiitira hazina kunyatsa kundiitira hangu zvandaingoona ndakamboti rega ndindevo kuna nasaheja uku ndinoona ndikaenda kuna naFM kuno kuSouth Africa kuno zvatisiyanei nekupi nekana tiri kumusha uku zvakatisiyanei. Saka ndakatoona kuti enda dzemuno idzi zvitori nani because vanyanyi kuda mari too much, hakudiwi cash too much. Iye mufundisi wedu iye unongorova shoko sezvazviri chaizvo anyanyi kuparidza nyaya dzamari idzi dzekuti unza cd hai hazonyanyi kutaura izvozvo unongotaura shoko iwe oga ndiye unongozotiwo kana warakubayawo wodii unongotiwo aiwa kuMalakai 3 verse 1 inoti kudii rega ndinde kunodii ndinotiwo kunzi ndiedzei muone kana ndichikundikana kusarura mawindi amwe yamutsvene kuti ndikuropafadzei iwe uzongoendesa oga havanyanyi kuta ini pangotago nyaya dzemari sekundotisa ini dzikangwenya kutagwa nyaya dzekungoti mari too much ndodla chaichayo ndichitiza kuti panyaya dzemari panonetsana handimaona panochinetsei asi ndakajoina angu yemuno ndo ndakajoina handimaona right. So ndo nyaya yatanga tinayo guys. Maita henyu Rose hadza kumusha mahwane iwe maijj driganzi nadzo sekuti sexual ministries ibvapo right. Saka ndo nyaya yatanga tinayo nyaya dzecheguma fangukumanikidzwa kaga avangokumanikidzwa kunzi bvisa chegumi kuchechuku. Iwe kana waona kuti unayo cho chegumi unongobisa oga kana ungozotaura everyday mongotaura everyday bisa chegumi ina handizviziye kuti chegumi choda kubiswa handichakanyogwa mubhaibheri handobisa kana ndachiwana handisina vazvo handina. Zvino kana ungangotaura nyaya chegumi everyday ndotisa ndoda kunoparidzwa shoko ini shoko richandituma ndoga richandibaya ndoga kuti what am I doing for this Lord? Am I giving back? You can I ever thank him enough for all the blessings that he's giving me? Zvinokupusha wega kuti no bhaibheri rinoti chii, then you go but mugora mukuzondiindira mberi uchingondiparidzira pazanyaya dzemari everyday ndodlamboza ndinonoki ndotiza right. Saka thank you Mary Jo, thank you. So guys ndo nyaya tatinayo nhasi. Kana muinadzo nyaya dzenza munoda kutaura guys dzamunoda kubatsirwawo kutsvaga kudika zvinhu zvatombonofokasana nabhudhimaki vaya tione kuti vabatsirwa nhasi pamwe nhasi chaicho chinogona handiziviwo ungoriwo munamata wangu kuti nhasi chai chidi chivate chichito vachitoita zvinhu zvavo kumba kufare. Ndakutombobatana navo nevanhu vaya vose vati vanobatsira vakawanda vauya kuinbox kwangu tione kuti nhasi vanogona kubatsirika here chikatoita bho handimaona tozobvapo tienda kune hanzvadzi vanga vari pano zvakare mukomafarai tione zvakare zvekuti mukomafarai chii chingagona kubatika panyaya ishi handitika. So guys ndo nyaya yatanga tinadzo muzuva ranhasi nyaya dzedu atisikana handitika pano
ngatitaurei chokwadi, ngatiburisei nyaya dzedu, ngatirege kufamba takatakura anzi machi mazipundu mumwoyo. Chero musandoitawo ndikanzi nhasi ndaremegwa ndinayo nyaya iri kuda kutondiputisa kana kudii, zvandongoitawo ini ndinongokumbirawo maibhanda vaya kana kuti samanyika ndotofonawo palive, ndine nyaya yangu yakadai saka ndokumbirawo rubatsiro because kopane chinotyisa, hakuna munhu asina dambudziko rake, handitika hakuna munhu asina dambudziko rake, ndongouyawo panzvimbo saka ndibatsirewo ndototsvagawo rubatsiro panapa, ndoita sei, ndo situation yangu iyi, ndongofonawo ndokuti ndokumbirawo hoste indine yanguwo nyaya, ndotopindawo ndiri chiwo ndiri guest handimaona, because zvinokunetsa kufamba wakatakura zvinhu uchingofamba nazvo kudai, ndo panopesera ungotukana navanhu, bitterness iri mukati mako, bitterness wakatakura ndo yakutokutuma kuti ufamba uchingodenana navanhu uchingotukana navanhu vasinei newe, vasingatokuzivi, vanhu vasingazivi handimaona. So ndokutendai guys, vane nyaya dzavanoda kuti vaite, mondibatsira, moya kuinbox tiwane kutaronga for musi wechitatu nemusi wechishanu handitika right. Guys, tapedza idzi nyaya idzi, toda kumbotaurirana hedu tiri panapa tichingotaurirana. Pane nyaya yanetsa, pane nyaya iri kunetsa kuti takaita nyaya yaFill panapa, taita nyaya yaFill pano, handiti Fill akabatsirwa, ini ndoda kuti mundibatsirawo madiaries ipapa handitika, taita nyaya yaFill panapa, Fill akabatsirwa handitika, Fill pakaitawo mamwe madiaries akati tipeiwo namba dzake tikwanise kuti titaure naye, tibatsirane naye panyaya dzemabusiness naye handitika, tikawapa nhamba vari kutaura naFill uya kuti zvinhu zvake zvisumuke, mari yake yakadarika, tatakataura nyaya 15,000 ka, mari yake yakazowedzerwa kusvika ku18,000. Lorraine akazotumirwa imwe mari inokwana kuita 3,000. Thank you for madiaries ese akatambanidza mari, vakatumira mari kuna Lorraine, yakaenda kuna Lorraine imwe 3,000 yakazoya pasure apa, saka mari yake yese yakasvika pa18,000 rands. 18,000 rands ndo nyaya yava yakasvika. Asi ndoda kuti nditsvakewo mazano pano ndinzwewo kwamuri, patakataura tianaunza pano kuti paita nyaya yaFill, mari yaFill yasvika pakati vedu weizvo zvindikavhurira inbox yangu ka muno, handisi kuti muita sendibatsireiwo. Vanhu vakachitanga kuchiuya zvino, umwe nemwe ari kuya nedambudziko rake, umwe nemwe ari kuya nemapepa yake kwadhokota, umwe ari kuya nemaoperation ake, ndohendlawo sei pakadaro guys, nokuti kuti unyararezve hazviiti, unoita kungori kuignora vamwe vanhu, asi umwe abatsirwa pano, kuti zvendidzokezve pano ndichiti vedu wendauyazve kune vanhu vahobho vari kuinbox vangoonai nyaya dziripo dzakadai dzakazara idzi, batsirai vedu wechirei vanhu vacho mari yacho vaneiwanepi, chirei mari yacho tinoiwana kupi everyday. Ndopa ndatiregaiwo ndimbotsvakawo zano pano, ndodini nyaya dzakadai, kungoti kwaita one abatsirwa apa tazvitaura pano, kunozara kudai kuwhatsapp, kumessenger kunozara munhu wese ari kuda kubatsirwa. Ndibatsireiwo vedu wevehama, ndoita sei kuti ndingorega zvekuti ndingoti zi, are you forced to view her? Hanzichi, but you are not forced to view her. Okay Tina, alright. Ndibatsireiwo kuti ndoita sei guys, ndozviita sei. Munhu auya kwauri iwe Sis Melly ndiwo walida umwe kuti abatsirwa, nditika ndiwo auya uri kumberi wakatungamira kuti umwe abatsirwa zvaonekwa pano, zvabatsirwa kudaro manje ipo wangu ari palive chivazara kuinbox uko, nesiwo tikuda kuti nyaya yedu ngadzinde kudhari, tinoda kubatsirwawo kuti uchavaudza kuti ndakabva nesuro kuti vabatsigwe umwe waenda naye handimaona. Saka ndodawo rubatsiro vedu, ndoita sei kuti ndirambe ndiri munhu aringari ari pakati, ndoita sei ndisanzi nevamwe, ndoita sei ndibatsireiwo, because chokwadi ndichapedzera ndakunzi kune vanhu, saka ndoita sei kuti ndizovaiginowazve, hazviiti, ndodini kuti ndidzokezve everyday pano, nokuti ndikada kuti ndidzoke daily everyday panaka pazuva tinoita malive 4 evanhu vari kuda makesi kubatsirwa. Izvozvi kune vane mabhodhis ari kuti chakazodai ndi hatina mari, munhu akafa munowedzerwa senti, vanenge vasina kana senti, munoziva takabata tashotegowo ne3,000 kana ne4,000, tinoti alright guys ngatisei kwana, patikani makati havana kana senti kuti chene chitirira 20,000 apa tabva pano ndiudzewo naimi ndoita sei, ndodii ndizvozvo chaizvo flosi ndakanyarira kunzi Sis Melly vane rucharo rwaganda, vari kuignora, vari kutiignora, handitimaona vari kutiignora, vari kutiignora, saka ndoita sei
ndodi ngaitinzwe kula uri kufona ndoita sei ndopandave confused toita sei because ndinenge ndatove confused but Patricia Nyambo kuti uudze munhu kuti kesi yako is not that serious munhu anobva tofambisa mbiri neshoko kaiginowiwa kwaari anenge kesi yake iri pamusoro antoona remember kuti mumwe anenge achitori neproblem yekuti anenge pamukana kuti operation mari ichairi kutodiwa aiwa charity handingavhuri Susan Matavire charity no charity I can't handidi zvecharity nikisi kola hello no guys zvefoundation ka atidi kunyeperana ini musandikwanisa ikoko kana mada kuvhura inonzi charity foundation andika vhurai ikoko vhurai yenyu charity foundation yenyu ikoko kana mada kuvhura munogona kuitumidza yenyu kuti dialysis foundation yacho no problem but inini musandikaunte ikoko musandikaunte ikoko kana mati moda kuvhura charity organization yacho pano ini hangu musandikaunti ikoko inini pane dzimwe zvandongozonyetsa kungovhetawo kuti aiwa iyi kesi ikai munhu wese legai tidai tibatsire handika but kune vanenge vasina kuzobatsirwa kwavari inenge ichitori favor antimaona inenge ichitori favor antimaona asi charity case bodo kola hello muri sei hello Sis Melly muri laibere mushe kanjani mushe Inini Sis Melly, I just want to give my contribution panyaya yaFeel. Nyaya yaFeel ka or other people who have been helped ipapo. Zvinhu zvikaizvika zvinoita nekuti Mwari anokujekesera sei. And Mwari anokudawo sei. Iwo kana ndanzi wangu wabva kunorova munhu uchiita sewoyo wakuda kuti zvondoda kubatsirwa. Do you think Mwari anokubatsira pakadaro? Hambokubatsira pakadaro. Saka feel and also her case. I would say it really touched me. It touched me nyaya feel. Vamwe vese avo vakungoyona kuti nanzwa kuti ndo zvaitika izvozvo vakutonzwa jealous kuti how could she get so much money like that? Isusu takamboyawo tikati tinoda rubatsiro tikangoona kana kuti zvoka 500 chete saka 500 ikako vamwe vakutocreata pamwe nyaya dzekutonyepa kutotora vanhu mumaraini kuti only vaunze madocuments ekuti tine hama dziri kurwara kana ndine mwana ari kurwara so that they can be given money saka apa papongoti imi munongokanda kupage monzwa wokuti vanhu vanoti chii about it yeah, because ndandiri kuzvibvunza kuti ndoita sei nokuti handidi kuzoluka munhu kunge ane favor ini vanhu vese hapana vandinoziva handivazivi munhu anenge angondifonera wachitaura because mukatisa dzimwe nyaya dzevanhu vachabuda tobatsirwa ka anenge achiti ndine hama yangu iri kuZimbabwe yatisingatombozivi isiri kana papeji pano kunzi tibatsire ikoko saka ndoita sei ende vedu vevanhu ndoda kuti muzivewo kuti diaries haisi charity page. This is not a charity foundation. It's not a charity page. Another thing, Simelika, anenge ada kuuya ngauye ega fair nefesi yake kana ari mapicture anopostwa kana kari ka little video clip kekukumbira rubatsiro gaari kuda ngakaitwe izvozvo vanhu vobva vazoonawo pajekerere kuti yes, this is the person who really have to help. Ingafila akauya akati kandai picture yangu vanhu vese vakakomentawo chichi and pakazotaura nyaya yake everyone was touched and funga kuti pane munhu asina kuchema when she was talking. Saka it's God's favor. In all I can say is God's favor. Azvifanani kune munhu wese. Kuti imimi mukapuwa doesn't chingwa nhasi inini ndo expect kuti kwakapuwa Simeli ikoko ka be given a doesn't chingwa weinini ndikaenda ne problem. Unosvika ungodza tine hafu yelofu isu. Ndizvozvo. Thank you very much Kola because ndanda kuti izvo zvindatove kuzvidya moyo kuti naye asikana ndodiko. No, musazvidye moyo.
kana kutozvishaira hope musazvishaire hope because it's God's favor. And even mumacomments munongona zvazvinongoitawo zvegawo maposta after yafiuye yandini pane vamwe vakapostawo asi vakaundurwa nevanhu kuita kuundurwa nemunhu utoti kuingoni zvazvinenge zvitori agentiwo zviri genuinewo saka tetangoverengawo makomenti angu kuti naimi it's God's favor nekuti iwowo ukasapawo vanhu uchinyimawo mwari ambokuitirawo zvakanaka upo nenge wakuda kuzopuwawo hewo ndizvozvo. Thank you venyu kukola maita basa. Thank you very much. Ndachitozvinetsa ipapapa kuzvinetsa cheko ndinoita sei mwana next door auya ane nzara uchitonoti ane nzara wakumunyima chikafu mwana just mwana chete womunyima chikafu the next day wako uyo arohwa nemota ndiwo wakuda kunonobatsirwa. Do you think mwari anokubatsira? Kazhinji kacho ndozvazvinotoita izvozvezvo ndo kazhinji kacho handichimaona kazhinji kana muchirangarira masoko andaimbotsauraya ndichitaura kuti vanhu vanotogara pasi vachivhura maghost accounts most of them they are in South Africa vanotuka handinyepe. Of course yes vana UK variko but vanhu vakadzidza vanhu vaiva nemabasa ave kuti vari they are doing it to protect themselves from mabasa avo haanei nekutuka vanhu kuita sei. Maghost mazhinji anovhura kutuka vanhu kuita sei anenge ari South Africa muno. Those are the same people vanodzoka mangwana nereal account yake ndidawo rubatsiro. Do you think kuti mwari cheche vanopindira pakadaro kuti ubatsirwe even iwonga wauya neaccount yako iwonga uri ghost aubatsirwe? Ndozvandaitaura izvozvo zviya. Yoyo futi asiite mwari ambokubatsira kana asitomboiti. Thank you very much kola maita yenyu mandizorodza. All right, thank you. All right, thank you very much. Kola hello. Kola hello. Vanhu vekuzimbabwe network dzenyu dzinonetsa imi. Network dzinonetsa nari kuZimbabwe. Ingoti reconnecting. Right. Ani maona guys ndonyaenda ndichitotaura iyoyi. Tatopedza isusu Judith, tatopedza isa kutovhadisa ita kutongotaura dzimwe nyaya kuti nyaya dzicheri chedu yevanhu ziva munhu ari kwaenda puwa namba dzenyu neshamwari yangu. Wapuwa namba dzangu neshamwari yangu kwanzi mundibatsirewo. Ndikubatsire zviri kuitika. Unotongocha seka kuti nei mwari. Hello. Hello Dave. Mushe kanjani? And the first date was very entertaining. Amene kuti akanakidzwa rine live button okuramba achiipesa nefact nhasi manheru atimutsa ndatovhunduka inini because ndakaisa notification kuti painotofanga kuchiita sound kana maenda live ndikasisime toenda live ma3 am ndagedza tijoine maybe it's something serious izvo ndiketina namasimba amene kana pane option yamunokwanisa kuita kuti isati ndimi here maenda live here ari umwe munhu kana kuti tisawane notification kana ari umwe munhu tongowana notification ari imimi chete because I really felt as if it was unfair nekuti tichazoignore malive ari very important nekuda kuti chingofunza kuti ndiketina. Okay. Panyaya iyoyo ndikukunzwisisa muningina chiri kuitika ndechekudai kuti for vanhu vese vanenge varipo vachita malive shows avo and what not vaya handitika kana uchiona kuti vese even vanobuda ipage rasana negroup handiwana page manje rinongoita muridzi wepage ndiye ane zita rinongobuda ipapo dei yanga ine maoptions ekuti ivo vanobuda malive avo achitaura mazita avo moisa notifications. I could have done that kudhara andiona because nenonensikadati kuti panenge achita malive ingobuda Sis Melly but unfortunately it's a page now hakuna there's no way you can do that wese izvozvi chero iwo wakaona musiwo waita live ina feel yaitobuda ichiti Sis Melly ipage arina kuti unoita sei kana kuti chiri tongobuda ichiti Sis Melly asi gurupu ndo ramunogona kuti munopatsanurana kuti mwe nomwe anobuda kazvimirira nezita rake but page manje harina zvese izvozvo rinongobudisa zita 1 ndo pane nyaya ipapapa. It's either Ketina ngachipiwe time yake one day during the week and then when her 4 hours of her doing a live is over, it is over. No problem. And I say Sunday live yake, what's 11 p.m. Central
Central African time. Tozwa kuti ketina na 11 so Saturday Ndiani ngari pa live kusvika 3 a.m. kana na 2 a.m. Ndiani ngari pa live and then that's it. All right. Ndokanzi na Bridget ndatajoina live tichifunga kuti ndimi Sis Melly. Joina live tichiti ndimi ene natobvunduka ndikati ndatowana ndikati kuti chaitika usiku unoyi. Because for me it's now the minute this group does a notification I'm expecting something important. It's a notice. So the time I put on my 2 a.m. I was like, okay, fine, this has to be important. Only one I in my symbol it and my jokes is about to sparkle. Like it's on no pain. Nandari rangu handa kuzviona anyway ndakazosiya zvichingoitika ndikanorara handina kuzviona but anyway Ketina ndosaka ndakamuti nini Saturday yoita day racho nokuti Saturday kazhinji nyangwe nesu mafoni edu takatokanda uko atitoza kuti Saturday ni Sunday tozopinda ni Sunday kwakuya maponga na maibhanda otherwise ku Saturday handitoza kuti hakuna function iriko ndezvevana vadiki zvenyu masingo vana Lorraine naivo vana Ketina vacho saka nditozvinesi nekudi nekuyako saka ngachipiwa slot yake kana kuti vacho kana azowanawo vanenge vada kuzopinda ndatingozotomuse Sunday at a certain time ndo vanhu vaone slot yavo slot yake iyoyo slot yake yanga kakatokuti kwaindokumbira kuti takamutsira day because Saturday vanhu vazhinji vanenge vane mafamily time vanenge vada kutorelaxa kudzimba dzavo saka takamutsira day nokuti vanhu voziva kuti Monday to Friday kune nyaya dziri serious Saturday vanhu vosipakwa havo naye achita majokes ake anenge achiita handiti vaona then Sunday toziva kuti vamaponga vari kuuya kuzodzidzisa namaibhanda vari kuuya kuzoshumira todzokera back to our schedule saka tatakamuti Saturday zvokutoti hazvazvurowo aiwa tatisiri kutoziya then imwe nyaya Phil handiti I just want to say something kune vanhu Phil has been blessed. God has opened the floodgates of heaven and she has found favor. And season yake. Can people allow her to blossom? Inini wacho arikutotambira mari yacho inotondivhundutsa mari yacho nokuti handina mari yacho yakutambira saka people must not hopefully that just because ukauya nenyaya yako you get the same outcome. It doesn't work like that. And mari yake you actually find kuti unotsona munhu achikutokufonera kuti ndaisa mari 30 minutes later kuzoti aiwa ndaenda kucancela transaction yayo ndakuisa mari yakawanda nokuti the Holy Spirit has told me to end. Exactly. That is what's happening to her. And for me that is favor on its own. Yeah. And then ndinachikumbiro changu inini Lorraine. I'm looking for a prayer warrior or prayer sisters. And my request is going to be very slightly difficult to show. And this could okay. Vanona matanini. Ndikuda single ladies vanona matanini. Saka ndabana ma single ladies akuda kuna matonini. Ndihite oki inbox. All right. Saka isusu vakadzi vevana tigoni kuna mate. Munogona kuna mata but pane ma struggles amusingawisisi. Tinowisisa tiudze hako togona kumawisisa kutodarika vasingle. You've been married for a very long time, Manditi. You've been in a marriage for a very long time. There are strong struggles that a single woman goes through that you would never understand. Okay. Because my mother has been married for 36 years. And there are so many problems that I have that my mother has never experienced in her marriage for 36 years. And I, as a single woman, have experienced them and she doesn't know how to deal with them. So in the second that I'm looking for single ladies to pray with. Okay. Asi iwe ulolo unoziva kuti munamato wako kuti unyatso kuhita chako kuti chero ungadai kuita masingle ladies enyu muchita zvinhu zvekunamata izvo zvizvi muri masingle muchibatsirana kushare ma problems. That's a very good idea. Why musangane kana show yenyu chako ipo panapa iyo weekend yo mumbodiscuss ma problems people and what not. Asiwo ipo pakuzonamata apa kapanda kutanga wasiya Stuart. Because sometimes unogona kutonamata ka Mwari vakasakunzwa because pane stumbling block ka iripo ka inonzi chi mukadzi wa Stuart ushu anditoona itori stumbling block. There's the reason why I'm saying single ladies. Because the minute I pray with someone who is married, they will bring up Nyaya Stuart. It is a work in progress. Nyaya Stuart is a work in progress, and I believe when the time is right, I have this
yabviswa season yake ichadarika muupenyu wako. Bvapo season yake ichazobviswa ichidaka muupenyu wako, but iko zvino uchingorova naye. No, sometimes kudyirwa kwai ndakanzi kwai kudyirwa mubepa musaga. Unoda kuda batatu kwai dakuda but iwe vhiki yapera wanga uri kumafaro kufua zuro wakamuita happy Father's Day asi Lorraine wakaoma asi Lorraine zvivindi zvaunazvo ka aiwa nimwaringa zvivindi utiudzewo kwazvinohodhiwa zvivindi zvako izvozvo shuwa ungaposta munhu shuwa paFacebook shuwa uchiti kwa happy birthday date mukadzi akachiona shuwa dailolo asi haudaro shuwa iwe ende loloka ini munhu akatanga kuti zveshe chitoediwe public pasocial media ndiyeswa saka zvikagorora ati hachazvidewo ndopazvicharegedzwa kuitika but at this moment of time anaokufona nekuda kwenyaya yaStuart naStuart takanakidzwa kuBloemfontein last weekend ndizvozvo but panguva inei ndimbochagwa kunamata nawo. Okay, Hanzi, what's your Facebook full name caller? Anonzi Lorraine Mukundu. Anonzi Lorraine Mukundu. Lorraine Mukundu. Endai kumulitsvaga Lorraine Mukundu. Kokoko. Hanzi, pane vesi yako panapa Isaiah 4 verse 1. Isaiah 4. Handizivi kuti notikudia asi kwangonzi Isaiah 4 verse 1 iyi vesi yako yawapuwa ichinyora pasi. Isaiah 4 verse 1. Inbox caller, I can pray with you. Alright, achazotedza ma comments. Alright, Lorraine achatedza ma comments otora vese vari kuti tida kunamata naye muda kuminda ku inbox monamata kwache kokoko ku inbox kwachona anditika. Alright, saka ndo zvanga. Anyway, thank you very much Lorraine. Uyu tichataura naye anzani Ketiwe tichataura naye kuti Ketiwe uyu apinde chi ne Saturday yake yega yoyo yaita zvinhu zvake Saturday. Vanhu Saturday muzive Saturday mukaona paine life, it's not me, it's not me. It's not me. Andisirini. Anditika. Andisirini. Mukona Saturday kuchi notification nchiti Sis Melly is on live. Andisirini. De papa in a way yekuti ndi kwanza kupatsanura kuti mwe nomwe azvimirire nezita rake ndade ndakaita kudhara. Nokuti vaponga ndifukuti vatonakirwa nokubuda vakanzi Sis Melly. But azvina way yacho because it's a page. Arisi group. Saka tibanotongoya vose vachingofollow vachingove Sis Melly andichimaona pana Mai Jokonia, good young sister of mine. Mai Jokonia hanzi undibate ndiri interested kuna mataniwe na Mai Jokonia arisi ghost because vanakwana nomuti ghost munhu anongo asingapost yake ngikiri but arisi ghost, right? Saka unogona kusono vabata futi modi munonamata ikokoko so thanks Lorraine. Sharp. Right. Saka hanzi vanoda kunamatawo masingles please. Yaiti hanzi audi chivani here Lorraine. Handisi kuziva hangu panyaya dzechivani kuti anoda kuti zvifambe sei handisi kuziva. But vari kuda kuita prayer meeting yemasingles. Uyu Lorraine aripo, hanzi ngatisanganeiwo Lorraine Mukundu. Ingosechai Lorraine Mukundu munoisa ma friend request motovhura WhatsApp group racho modi monamata. Anditika ikoko inangwanisa zviri kuitika ikoko kuti asi ndai munonamata ikoko. Then Ketina Saturdays ndiye anenge aripo, inini ndasiri ndinenge ndiripo, haasi Samanyika vanenge varipo, haasi vamaponga vanenge varipo, haasi maibhanda vanenge varipo, ndi Ketina Saturday. Kune vanoda Ketina kufarira Ketina nyaya dzevechidiki dzinenge dzichitaurwa kuda ndosaka chitino under 18 nokuti hatisi zvimwe zvachada kunza kumberi kozvi asi tichazama kuti timuudze kuti aiwa vanhu vari kuti wakatamba nemafeelings avo, this is not right. Try to keep it real, try to bring it real. And try kumuonesa utomupa chance imwe kuti try to keep it real. Andika kana uri kuita nyaya chiya nenyaya iri kuraramiwa nevamwe masingle ladies, nyaya yekuti people they can call in and contribute chaizvo zvinhu zviri kuraramiwa because the page redu rinotaura ma real life issues. Saka udza zvinhu zviri real mutaure nyaya dzenyu zvinhu zviri real. Andika ndo zvatinenge tichida izvozvo. Anditika so tichataura naye anyway nasanamboita hangu one on one naye but tichataura naye then ndodi ndotoonesana naye tonzwa kuti zviri kufamba sei. Anditika right maite enyu guys mwari wakuitirai zvakanaka. Vanoda kundibata kuinbox WhatsApp yangu munayo, musandishandisirawo 071 ndiri kuona mameseji 400 and something asendwa pachifoni ichi. Chifoni ichi izvozvi ndichipedza pano chinenge chatodzima ndosakuchena mafoni enyu haatiki. Message nyamuri kusenda anotika ka 1 because ipapa ndatachivhara so
chatovhariwa. So haisi foni yangu, saka mukasenda mameseji apa muchiti Sis Melly anomaona ka ndinotochivhara. Anomaona internet 2 mafoni angu ari legit, yakanzi Melly ishi neyakanzi ishi neyakanzi Sis Melly 2 mafoni iwayo ichi chinongori neWhatsApp yekuti ndechepashow chekuti vanhu vanofona pashow vachitaura. Saka izvozvi muchatove offer ndimuri kuona. Saka mukasenda mameseji enyu apa kapa haadelivi, anongoti kakawana anozodeliver panext show pandochita on kuti vanhu vafone ndo panopinda mameseji enyu, because handichishandisi ndechemandikiri chete uichi chinongove neWhatsApp chete. Handimaona chinongove uchifoni chekuchipa chipa cheche chekuti chinongove neWhatsApp chete kuti vanhu vakwanise kungofona tichitaurirana chete. Handiti mazviona. Anzi naPriti wedu Ketina totomuda everyday. Everyday haizoiti zvePriti because akaita everyday Ketina anenge avharira vamwe plus tinenge taita mamix inenge yamix masala hazvichanyatsobuda. At least akaita mukaziva kuti slot yake Saturday motoziva kuti nhasi tikuenda kumafaro, motopfeka madancing shoes, kana muchitogadzisa nyaya dzenyu dzeyamenodziza munenge muchitaura ikokoko motoita zvokutogadzisa muchiziva kuti aiwa nhasi Ketina aripo. Kana kwauyawo vana Sis Melly machemberi kudai mungoziva kuti aiwa kune vari kuuya vanenge vachitaura vachitaura nyaya dzavo. Kana kwauyawo samanyika vaya vekuAustralia mungoziva kuti samanyika vauyawo samanyika vari kuya nemagesi avo, vane magesi avo vanenge vachiya nawo, vane magesi akanangana navo. Saka mukaona vauya samanyika vaya vanenge vane magesi avo anenge achitaura nyaya dzavo zvakanaka. Ndakaudza kuti munoziva kuti mukashandisa henyu kuti muite zvinhu zvenyu zvokuti vauye munhu achitaura nyaya yake zvine more power than kuti mungotaura nje like nyaya dzevanhu mopiwa imi moita kunge muri kucreate nyaya. Saka munhu akataura nyaya yake ega pafoni azikanwe haite sei, then nyaya inenge ine punch. Saka please ndokutendai guys, ndokudai mose, mwari wakuitirai zvakanaka, murambe muchichengetedzwa. Nditika vaya vanga vachiseka tsiye dzangu idzi mondishepawo katsiye, mondigadzirisawo, mondivevura tsiye idzi. Asi kana mandivevura tsiye momekavo sure kuti masiya mandidzidzisavo kuita iwo mabhuroza acho iwo aya kuti anoitwa sei, mondidzidzisavo nokupoda kuti zvinofamba sei, kuti ndisive chenye chanongogona kungozora kusi kunozora kunetsika kungodai otoita izvi zvekuzodai zvonetsa. Handimaona. Saka tangoti tionesana. Asi kana mati ndishandise chiapu cheche chekuti chinopenda munhu chipenda chiapu cheche ndogona kuti anzi namba yenyu ichi Sis Melly. Grace Varu rega ndikupe namba yangu iyo muningina ndakupa. There is my number. Iyo ndo namba yevanhu vese yevanhu vese iyo inoshanda. Ndinozoti yangu private number chaicha inongosikana nevanhu vari mudhuze neni. Private number yangu ndeishi. Ishi ndo private number yangu ishi. Anditika but is put your contacts iri page ndiyo yamavhara phone. No, haisiri iyo. Constance Murinda haisiri iyo. Number iri page phone iyi ndiyo ine phone yandinoshandisa kuita live right now. Number iri page Constance Murinda, number iri page ndo number yandinoshandisa kuita live nayo right now. Haisiri iyo. Iyi haina pairi. Aichina pachiri namba iye 071 watu antoizini msoro haina kwa iri. Namba yangu chaicha iyo ya 064 watu yevanhu inozikanwa nevanhu republic ndiyo ine phone yandinoshandisa kuita live right now. Zvokuti ndichingopedza live izvozvi anditika Ketina okay ndiketina nsendera message tichingopedza kuita live panapa izvozvi mamessage enyu ese ndinda kutomaona ndiyo namba yandinoshandisa kuita live, ndo phone yandinoshandisa kuita live. Saka dzakasiyana. Namba iri yakapinwa kupage ndiyo iyi namba yefoni yandinoshandisa kuita live. Andimona andoda kudzidzisa vanhu chivanhu zvinoita here. Hatina problem, we don't have a problem. Hatina problem, uyai handititati vanonzi vanhu vamaponga kudzidzisa chivanhu wani uchida ngodzidzisa chivanhu no problem. Uyai udzidzise chivanhu. Iyi namba yamunondibata yangu chaicha inde iyi ishi ndo yangu ishi ndo yandinobatwa nayo kuWhatsApp ishi nditrai kuipina ishi ndiyo ishi ndo namba yacho ishi. Andimaona ishi ndo namba iri page ndo namba yamunondibata iyo ishi. Andimaona. So guys, morara zvakanaka, morara munyashaka, ngatibatsane zvakarere musi wechingani wechitatu. Nzeve dzangu dziripo dzakavhurika, mondifonera. Asi guys ndokumbira chikumbiro 1 ka guys musazondifonera
rangarirayo kutika nzenza mumba ka baba mama ndimaona achidakara rikapa chidai so vatouya 9:30 inenge yakundinetsa kuti ndingoziramba ndi pafoni imi mingoitawo point kuti 9 zikachayawo mungoti asimene takona kuvabata tozovabata mangwani handitika because fona chena haisizororiwo kuringa vakomana haizorori kuringa zvokuti baba vainenda kunguvahwira dzisi kuti David vanoti kwe ipapa ene vanoti kudi saka mukangotiona 9 o'clock dzikakwanawo mondibata mangwana kuseri zveneni zichimuka ndinge ndatove available mondibatawo handimaona saka ndokumbirawo chikumbirawo regai kuzondifonerawo kusiku kune mwana ndionzera na 2 am chekucheko 2 am achifona time difference kudawo kana kuti chiyandizivi kana mwana kana sisimeni achitochema usiku idzodzo ndakutomanikidza kumuka iwe ndakuteerera handisi kuramba vasikana chindifonera iwo kana iri emergency na 2 zacho kana iri emergency mubva manyatsondifonera na 2 but kana isiri emergency iri yekuti you want to share konyaya kutaura nenichionesana panamazana chidini please mugona kundibatawo kwachena handitika kwachena todi mondibatawo kwachena handitika mondibatawo kwachena sure 3 o'clock inotoiwa foni chiringa konzi foni yako ikuita noizuku ndobata foni Sis Melly ndine nyaya yangu ndatorawo nemi sikana ndizogoni ngakuita rafu zo hanimwana ndizokuti asi pamenini munoonawo here kuti nguva idza mandimutsa munozati mandimutsa na 2 izvewo pa ndichatodziwana kusvika na foni ndakangosvinura matondimutsa sikana vedu we hanzi hamupinduri Sis Melly yo nekimbali ndinopindura but foni yangu ukasaona isingapindi ndiri pafoni neumwe munhu ukaona foni yangu isi kupinda ndisori pafoni izvo zvindichingodropa inenge ichingoringa non-stop ine kusvikira mheno kusvikira nadzima inenge ichingoringa foni iyoyi inenge ichingoringa foni iyoyi handitiona saka kukana isingapindika nditori pafoni nasambody achidona imwe inenge ndichitodropa mamakozi zvinhu zvacho but anyway guys but Salom I understand ndikuzvinzwisisa Salom munamato I understand yo but ndikuzvinzwisisa ndati kana iri emergency andirambe ndinodaira kana iri emergency ndinodaira but dzimwe dzekungoti kunyaya yekungoti Sis Melly nenyaya yangu ndakukudza izvozvi so ndatoshaya hope mufunge murume akatondirovakaza togona kudzitaura kuseni togona kudzitaura kuseni idzodzo idzo tikatodzitaura asi kana iri emergency kuti kutopondwa nemurume same time iyoyo aiwa ndinodaira handitimaona ndinodaira but ikazoita yekuti manje pane ipotoipa ipapa handika but anyway handisi kuvharira munhu panze handitika I'm all yours guys tobatsana mangwana handitika thank you very much bless you.